Right guys, so welcome back. Tukubata futi nyaya dzedu dziya tichidzinzvera pano pa social media justice. So today we are talking about Ray Vines. Melus. Uyu mukomana anopisa we. Mukomana anetsa, but I took my time. You know what? In one thing that I don't wanna do in my life is to inherit madaka, is to inherit my sentiments, is to inherit hatred. So I took my time. I know Melusu. I know this guy. Basically, I followed this guy for years, so I know this guy. Alright, Melusu. I think Ghetto to Suburb is one of his best. Ray Vines, ndiye akatanga nema Vines. Akupinzesa na mpengo Robi Muskiri. This guy is so creative. Akatopenga mpana yeyu. Alright, one thing for sure, atidi kumudiscredit agona kwake. Ray anogona guys. Melu anogona mpana anogona. He's a very good comedian and he's so funny. He's very funny in face. And it. But then semunu anima flows ake. And lately akapinda achitrenda. Probably ninye kuti. Okay, this is what happened. Melusa akanga anyora tsamba yake pa social media kuti anotishike kuna president Idi Mnangagwa, vanhu vamutungamiri wenyika yedu yeZimbabwe, and also is the president in the ZANU-PF party. And it saka Solomon probably ane nyaya dzake politically, maybe nemsangano whatever, and he doesn't like vanhu. And by the way, wasukuzo Solomon ndiani? Solomon is the guy albino. And it so Solomon ari munhu ari vocal on social media, munhu anotonetsa ane pamuromo too bad. So Ray Vines akaisa post yake, and I don't know what happened. Solo azongononyora kuti izvozvo zvazvikuite kuti ZANU ikutore. You know, one thing mazvafana kuziva ndechekuti our political atmosphere iri charged. Solomon ataka Ray akaita akadzosera, but probably madzosero ake unoziya. Alright, vanhu tine zvipo zvakasiyana. Melusi haagoni kutuka, handiti haazive zvekutaura. Saka akazopindura zvisiri izvo, but ndiye akanga adeno. So what I say is that both of these guys, they are wrong. Citizens taifana kutanga taita call out Solomon akadena, then tozoenda kuna adenwa taiwa nyangu adenwa hako. Asi kana uchituka gumende yaunobata disability yemunhu, aucha address Solomon chete, waku address everyone who's having that challenge. I don't know if it is a disability, I don't know kuti chi. Forgive me ndikatadza kutaura. I know mazimba tine hasha ngono takatongonutukiro izvo, but I'm not saying as a way kushora, but andiziyo kuti is it a disability, is it a challenge, is it what? But the moment you don't address a situation yemunhu, aucha address iye chete. Inini ame diabetic, gumende yaunoti vanhu veshuga munomira pamutsetse mbiri mune nzara, hausi kuadresa munhu wautaura naye, wakuadresa neni because vanhu veshuga. You understand? Hausi kuaffecta iye chete. And then what is happening ndezvekuti zvinhu zvinoti affecta at a different level. Like pamwe pachona tinoaffectwa zvimwe zvekuti zvinokupa heart break. Vamwe vanhu izvezvo vane macancer. So imagine munhu ane munhu mualbino then ane cancer yakonzerwa nekuva mualbino, kana kuti ndamai vake kana kuti hanzvedzi yake, munhu iye anobatikana zvakanyanya. Why? Because ane experience about chinhu chauri kutuka nacho munhu, because kutuka kushora chinhu chauri kushora nacho munhu. So I also apologize on behalf of Melusi to that community kuti no, he did not intend kudzikisira mese kana kuataka mese, but it was more of a fight yevanhu 1v1. But it's unfortunate kuti mumwe ane condition iri more visible, and he felt kuti that line regona kumupochi punchline, but it is morally wrong. Shona notiseka urema wadi wafa. But however, yes, Solomon aneka kuseko uya chimuti irema, but mende unonditi kunodiwa vanhu vari intelligent iwe uri dull, it means kuti ari kuti uya afunge ibenzi. But it's part of life. I think iye Melusi have learned this lesson. Then on Ollah na Melusi,
inini I feel kuti Melusi is also right. What is happening? Inini I'm a content creator also, just like Ollah. And this is level rake. Tinongoita zvinhu zvakada kunofanana. But you know what? Industry inonetsa the moment yaunoita manga ma voice ainotoda kusimuka. So vanhu vanenge vachikufanda mari, vachikufanda hembe, chi then vachikusupporta vai vanokupa mari vai pashow yako vanogona kuda kutanga kukuudzira kuti tinoda zvinhu zvakati zvinobuilda. So Ollah anofanira kuva careful, anogona kuluza relevance yake kana kuluza skill rake rakamupinza, because chakaita kuti Ollah aterwe nevanhu nyoti taiziva kuti Ollah anobvunza zvese nguva yese pese kumunhu wese. But the fact yekuti akagarira interview ya Ray Vines because ine zvinhu zviri sensitive, then probably it means kuti show iyi haichangozi pure Ollah yani mamwe ma voices akuita interview kuseri, which is very bad for his brand, and this can go down now. And those companies, they are following numbers. If your numbers goes down, ma company anotsvaga vamwe vari kusimuka. Zimbabwe is so talented, it's full of talented people, so vanotsvaga vamwe. So as for Ollah, it's up to you, my brother, but if you can't keep it real, bro, ma one. So guys, thank you so much for tuning in. Until next time, sharp.